No segregation in heaven, Amazon.
Vous voyez bien, n'écoute pas nos pages. Regardez pas tirer. Voilà, il y a une phrase dans le bâton, il y a une phrase. Et la même chaîne avait dit. Vas-y, à 7. Dis à Miko, on a pour ça, on a dit oui. Chiniko, Chawina, Chow, Chow, Snap, Piwa. Kanawaka, Chipiwa.
tiri mshadenga nitweka hizo batu kana mamu ndeke lugariba tiri suipiti kwa lewa anayipa Cape Town kunga wabu feka wanawari kuna mzalda Afrika kututari siku osu kana haka mkati njimbo ya Zimbabwe wanawari kuna mkati njimbo ya South Africa lezi nunda kusangana na president na president wedu president mnangagwa kwa raro andiko chine kutidakano kezirwa lewa anawe kutini lugariba tiri kana yezili sutu mnungo ono wakita bishop nishu ya akachena hati swingi kana nda kuna hini mnungo tukia utabasa kama nika hembe zaasho makumuni mungariba tiri mungariba tiri hai ya pene mama weleka vesi ya teni weleka vesi ya teni isu kini mapenzi na kuna kwa Kristo asime inu wa God na kachenje na mna Kristo Yesu tunoshaiwa simba asime mna simba asime mna simba mimi mnakutwa wa God inu mnoremekezwa asime tunoshaiwa Yesu tunoshaiwa ende level vese ngeje kusikira nguwa inu kusikira nguwa inu Yesu tunenzara Yesu tunenzara tunenyota rugare batiri rugare batiri a drink ya nani simba bana bana kumira zvakanaka pavuyi drink ni kubwishi lokare batiri ndo madhinga akanaka kana tshiketa uyo kuno kusina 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 mini na drink lokare batiri lokare batiri lokare batiri pesa shongo kusikira kusikira nguwa ino isu tine nzara ne nyota hatina chatinga fuka tinono wane ziwa hatina nzimbo kwame ya muka tinono tangu zika upenyu wedu lugariba tiri lugariba tiri mufaro wangu mkuru nekuti mbeu dzekumusha mukati menzvimbo ine South Africa ndikudziona vana munyazvi ndavaona vana matewa ndavaona vekusara vekusara vana pasta muzanga murume munyoro mufaro wangu mukuru rugare batiri mugirandi mutikupota tichitsvedza mishana ndatichidamboti sekuwe kuti kupedzera nashaiko mugirandi rumu ina ndizoku munhu wakadai nini zvikuti ana murume wedu akubana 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 esi bireta poinda chako panze chako chai baba rugare batiri vako vava vaida chako chivaira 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 ndisora gara pasi kunoku ikapinda mugirandi kutosvedzwa vakubana vanotiridzira dziridzwa shandiswa ine mweya wamwari zvikumbirei kuna mwari kuti mwari tikumitwei mbiya nezvigubhu zvikuridzwa izvo zvoridzwa zvopinda muchuni yanga nekuti inini ngoma yandinotaura ndinoizwa pachifuwa pakwa kuti yariya vanhu rugare batiri ikabatwana namatewa unozva kuti ngoma yabatwa panapa ikabatwana naabley nana panabas pachireya unozva kuti akupinda chechi ikarohwa pamuti mutema payana namapondo unozva kuti chigubhu chaakurinda vanhu rugare batiri ngoma inoda inorira zvichienderana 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 nochechi anotopinda uyo vatesaronika kutanga chapita 1 vesi yamai ndizvozvo kuoma kwapaulo kutenda kwapaulo nekuti ivhangeri yenu yamuri kuona tiinayo vana mubhakuri haina kumoya kwamuri neshoko bedzi ba zvinoti simba riripo simba ndoranga riri pano rakaitwa nafiudi bondia ezvo zvitaane simba mae taakundopinda mukati menzvimbo yemuti kutema anenge pakaungana chaunga chinochichisa rugare batiri nemaministers arikupromisa kunenge tirikupamuti kutema ipapo vakuru vehurumende waya unombonzwa kuti vana mudhamu vana mudhamu pekuwayo handizivi kuti namba dzani vakadzipiwa nani va vari kudaidzira kubishoni inosangana pamuti kutema pasina kuundikana rugare batiri vanenge vakaungana ipapo vanenge vasina kutimirira zvakanaka kutanga musi wa15 ndipo patiri kukuruka tichiendeva
andiri kudai murume uyu aenda neni uyu chaibvawo rugare kwatiri kana uchizoteerako ndaiti zvimwe makatapiwa nevanhu izvozvo izvi ndokukamurira wosara wozoteerako musi wa15 wakwana shamwari rugare kwatiri ko ndo basa raioka saka muchiona manje zvinezvi ichiti vana kuendwa endei pane zvamunenge matirongedzera vana pasita mubvakuri endei eoda mubvakuri endei simukai mukoma yeoda mubvakuri rugare kwatiri rugare kwatiri vamwe vanovaziva vamwe vange vasingavaziva rugare kwatiri sakanzira napasita shombari panapa ndo vanonzi elda chine unye rugare kwatiri ndiwo mukoma tiri kufamba navo tichifamba mukapi mematunhu tichiparadza matunhu ese kunenge tiri navo iwa pandinenge ndaona kuti ndaakurara pakudhiraivha mota mukati menzvimbo dzatinenge tichienda dziri kure nekuti mukoma ipodhiraivha iyo rugare kwatiri zvatanga tabatwa muchivhu wachidhiraivha mota ukanza una license isachenisachenisachenaa iwe shamwari imbuisa mira kudaro uda kusanicheni iwe haunyari here uda kusa mumwe mukuru akadai cheni murume ati kufamba naizvo azifamba asina motika kodai vatitsika kuenda kuita sei kodai akwaida kuvatitsika kana waida kwaida kuita sei ndakatatichikuonai kana vamwana zvabodii rugare kwatiri varume vaya vanodawo mari pakutora $10 kwakumupa akabva apfawo famba hei kumfambe zvakanaka bisho mari akuitirei zvakanaka nekuti atora mari rugare kwatiri isu hatisi kufamba tichitsvaka mari naisusu tiri kutsvaka kuponeswa pewanhu kuzati kutsvaka kana vachida mari kunovapa mari yavo topfuura todii toenda ivhangeri renu rakauya kwamuri nesimba haina kuuya kwamuri neshoko bedzi ba asi nesimba nomumweya mutsvene nokuziva kwazvo sezvakunoziva kutanga takadii pakati penyu nekuda kwenyu rihtnemi makava vateveri wedu hamuna kungova vateveri wedu bedzi ba nevashe zvamakagamuchira shoko rugare kwatiri ndotoshamisikaaneinini panapa ndichiona varume vari panapa aindepeko uyu mutomba merae pasita mutomba muzukuru wangu chaiko amazamurangu uya simukaakosimukako pasita mutomba amaita varume vakaisa mibhosvo raifamba nababa vavo munomboona ine kunenge kuri kubudirira that time but unozona paperapo kuti baba vanoda bhosvo rani rao hopo hopo ngeda richidaitira panapa handizve tinoziva kuti mutomba adii vakomana handizi kuti akaisei hwamandaya baba vakena vari kutadzira mwari vani wao rugare kwatiri ndafara chaizvo ndichimuona achisvika panapa ndava nemufaro mukuru chaivo sini yapasita mutomba ari kubii rugare kwatiri vakomana makaisa mibhosvo vakomana isusu basa ratiinaro harisikretu paisusu ngere vabereki handizvoi ndo vakatitangira basa rivi iro riini mai saka muchiona mubvakuri ari padhuze neni kuda izvo saka muchiona vana mubvakuri vari panapo vachihoma homa vari padhuze kuda izvo ukaona vakatiwira oziya zvinhu zviri kufambiswa zvakadii zvakanaka kana paine pati kutsaudzirawo isusu vanenge navavo vanoti habhishopu apa daita dai apa daita dai zvinemo yavamwari indotedzerawo zvipi izvozvo mani nakuemba uyu hazvina kumirira zvakanaka kuemba rugare kwatiri simukai pasita kuemba rugare kwatiri ndiye mukuru kwatiri tese ana mukoma wakewo handizve asi ndiye muzukuru wao chitupa chake chinoti karuna rugare kwatiri rugare kwatiri anodaidzwa kunzi pasta general zvaishamisa vanhu vazhinji mukati menguva dzekufamba kweevhangeri daingoti kuvanhu vaungana ndoti pasita kuengwa vanhu vaungana basa rine ratanga uya uite basa rai rako ouya murume uyu oita basa rake rugare kwatiri sezvamunomuonawo kuti mabhuku ari kudyiwa ipapo
Ana kumwenda form 4 baba kumia grade 5. Arugareba tiri. Ndo zvinoita mweya wamwari chaizvo chaizvo. Ungaita madiploma ekudzidza chikoro zvikoro zvepamusoro asi kana pasina mweya mutsvene zvino hazvina basa. Zvinoti kana wadzidza kudaro nemweya mutsvene wonge uripi futi. Uripo kuti ududzire zvinhu zviri mukati mezvinyoro. Arugareba tiri. Garai henyu pasi wakuru wangu. Mwari akuitirei zvakanaka. Kutomba shamwari. Kutomba shamwari. Hamusiri raiti wakomana vegosho kai. Rugare kwatiri. Rugare kwatiri. Simukai vana kutomba apa muimbirwe short period. Mumbotsika ngoma mudaiwa. Anangoona achitamba baini. Rugare kwatiri. Amen.